Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Haumasingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Trumas media, Trumas is everywhere you. Sekuvimbisa kwatakaita mhuri yeZimbabwe kuti tichadzoka zvakareka nenhau iya munoitondera yemudzimai akapedza 2 weeks asati avigwa ari mumba, uyezve pakuvigwa kwake pakazoita mvura muguva make akavigwa mumvura. Takazokupai nhau iyo yakudare. Takakupai pati yekutanga, nhasika taakukupai pati yekupedzisira. Andrew Shamba ndozita rangu. Don't forget to subscribe to Trumas Media. Trumas Media, taking you to another level. Where you go, Trumas Media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas Media, Trumas everywhere. Trumas, Oh, yo. Trumas Media, Trumas is everywhere you go. Everywhere. Andikuziza akakuisa vana vadopi takumuda kuti tinzwo munhu weye tomise kudare atibatsire kuti tisangane nesituation because atingarambe mukaramba muchiti kandirana nyoka mhenyu muchiti uyu ari kuti uyu ari kuti uyu mukuti mimi apa musana pakuti tiri kutyika bhiri richabva kuchipatara kana bhiri richazodai rozodai atina kwatinosvika. Uyu mwana ndini yakuberekwa naupe masura ndiri mwana mwana mumba ndiwe mwana wake mukuru ndini mwana ndiri gotwe pane vakoma varipo asi vakapamba vose vese vakapamba. Mumwe anogara kuLivingstone kuZambia, vamwe vakaenda kuAmerica, vamwe vakasiyiwa. Baba vari kumunda vasenza musi ava mukoma wangu vahombe kwandiri. Zvakakosha kuti maningi zvezvokuti kana ukanga uri wasara munhu uriwo unoverengwa kana kuti vana vakaberekwa nemubereki muri vana vakaberekwa, zvakakosha sei kuti muchengetedze nyika dzinoita kuti musha wenyu ukutakurei ukoshese sevana vemunhu iyeye. Zvimwe zvacho netingagona kuzviita zvakudhata asifanira kutasira zvifananidzo kana rufu rwatouya rwayo utouya handiti harigone kutaiwa ende hatigone kuziya panguva tinotozitamura kuenda nazvo kumba chedu. Kana taenda nerufu kumba totofanira kuti tikurukure sevabereki vakananga nechipo chauya mupamberi panguva iyo nokuti hatinotambirwa togari kana umwe vakatobvumirwa fananidzo tikabatsira kuibva kwavo tikabatsira kuungana tibata basa rekwavo ndizvona zvinowanika olova saka tatisiuva zvakatotaatini tineuvuma na vatange tineuvuna iyo vataitindio watakatorera nhaka yatakatakura panapa kana kuri kutika iye watonezi very many watitaje ndiye akafa ati ndio watanga chibatsana kugaika ine maseka msenzezi akamboitika pakati pedava naye neukama hwokunge aine nhaka ine asi hatina kuatora zisati zvangu dzinotangoitanangano kuvabata pamija kaikurukura takanangani ukaone zvinoperekedza kufa nokuti kufa kwakatokosha. Saka dzimwe nguva zvakakosha kuti mugone kuonekwa muchitungamirira ruoni zvakanaka tisamutaramuka nokuti kunyange dai zvikaoma sei kana dai pakaita bhiri yakakura sei kunyange dai zvingatiremere sei asi zvida kugadzirwa nezvi zvinotofanira kuti zvigadzirwe. Asi nezvinoiti kuti kana vadzimweruka vanotingira pakugadzirwa kwezvinhu zvedu nokuti ndivo vakasika kuti tivepo hatizombooma zvokuti zvinazvi munhu haana kuigwa navanhu azviona kuti daipa mazvinovanogona kupingira nokunge taisa chido chedu mukati mebasa iro ende zvakakosha nokuti baba nayo akatofa baba wenyu vakatofa vakasiya musoro mupenyu iri panditi vanofanira kutenga vachiungana kuwedzera makomborero pane zvamanenge makaungana muda kugadzira mhuri yenyu nokuti vanenge vautoziva ndakasiya kunze kune vana vangu varipo vakananga nekutakura nhaka yangu vateteera tsoka dzavo
tamupiwa tiyetsinda pari kutaura nyaya yebhiu pana hatina kumboramba kupeta mubhiu rekuti Cynthia tinobatsirana kuti aviko takatobvunza iriko mhai kuzvetarapi kuti varume vaCynthia vari kuti takazoratidzwa munin'ina wemushakabvu tikanzi mudzivei tikati hapasi pokuzivana panapa uye haisho nyaya yatafambira takatobva pamusangano wedu mamuripo musi wacho tikati kuda kufambidzana nenyaya takange tabvumirana kuti mbasa ngadzibve kwagutu nzira yekuti dzakaenda dzakadai isiri kutiremera mbasa ngadzibve kwagutu tikatozvikomisa kuti even tiri pano pamapurisa tinogona kunyora pasi kuti tichabatsirana pakuti pakuviga ndo mafambiro. Saka kana kuti nyaya yebhiuka inenge yataurika zvatisina kunzwa uye pane zvinhu zvataramba hatina chatakamboramba isi takatoti tinofambidzana pamwe chete. Atidai so tida kutsvaga way forward handiti. I think tanzwa kwamanzwa zvavari kutaura handiti. Mungange muine way forward. Ava way forward yatiri kutsvaga ndeyekuti isusu toda kuti zvinhu zviita sei zvigadzikane. Imimi muri kufunga kuti mungabatsire sei wau isusu tatumwawo nemho kutozviprezenta munhu nekure kuve kwavari vabane kurwere hwavanahwo vari kumuka papachiita kucommunicate kuti endai munonzwa manzwa mouya neshoko kwatiri kudzana dzakati asi muchidimbu chedu tatinogona kutaura nezvekuti isusu chivire yedu yakanga iri yekuti zvinhu ngadzibve kwagutu zvidzoke kwazvakabva hatina kupatisipeta kufamba kwazvo hatina dambudziko neizvozvo tobatirana pamwe chete mune zvida kuitwa zvachona zvokuti nyaya yekuti kumadna mambo yakazosvika nenyaya yekuti takafila kuti tiri kumbunyikidzwa munyaya iyi nokuti vana sekuru nehama dzimwe dzese vakabudikira munyaya mushure mekuti Cynthia urwere hwakomba Cynthia watisiya isusu takatokofa uye ofa yedu haina kumbochinja. Rori tinogona kuvapa chatiri kukwanisa kuita kubata zvinhu zvatisina kuendesa isusu mukufamba kwazvo. Rori yoenda nawo nevakaenda vachona ndotina akaenda ndisekuru Gideon hanzi nevana vaCynthia vachona vakaenda vaitotarirwa zvinhu zvopamuchafamba ire nyavo kana kune zvinokunetsai munoona hatizivi mashoko akatikambeitoni zvinhu zvabva kwagutu zvauya kuno handiti bhiu ravari kutaura ndinotenda kutataenda sorry hembe dzachona dzogowera togova dzoparadzwa hembe takuenda pakukumbira pokugowera chii andikuzesana takuenda pakukumbira pokugowera chii ndakakagara andikuna nekutanga vagara patikwana kwemachindai mune kwamachindai dzenini wose fine court zvakaitwa zvichiri basa dziende kuite zvisina kudaro zvisina kuita tsika pane tsika dzinoita hakuti isusu mbatya dzadzoka dzoenda padzakanga dziri padzanga dziri imimi motanga maresponsibility echi embatya right handizive zangu zokuti inyaya dzakati siyani dzakataura izokuti ndikuti inini kune vakuwata venyu atingi munozviziva mega nekuti mazisa kune vana varipo inyaya dzamunotaura pakuparadza mbatya kuti muzive vakuwasha ivavo ende mukumbire ana madzimai venyu kana vakuwasha varipo ivavo vauye tiita sei
tawawoni kwa bali bamu dareni lakini chantu gani itu proses dai pandaka pa authority pandaka pa order kuti yana ndi kuti munhu akagare mumba long time but ipa chanje tinoona zviri moyo munhu unongoona kuti zvinokutorora kana pachitirana naye ende tisu tinoona kuti kana pakanga pasika pakadaro amai tinovapa mvumo yekuti dai mwana notera zvezvese kutera kutaura kwatambirwa ikuu saka tikubva pambasi handiti tabva pambasi right takutoenda panyaya yebhiri bhiri pande zvamuri kufunga here iri yekwa murambidzi kuti ava vaifanira kunge vakabatawo neskamu nhamo munongoziva zvinenge kwakana pane dziyo ndofunga nhamo yaita kairi yekutanga takaita 3 days vanhu vakaungana aiziva kuteni mastatement vanhu vachibva vapara vatadzokorora kuita nhamo yechipiri patazoenda mwana vanhu vakarara 40 days pachiziviwa mari dzekuti tonotora bhodhi mari dzekuti tiwane transport mari dzekuti titsvage guwa racho ndofunga tatatoita imwe mhosva yekuti takatsvaga guwa ratinga tisina kuita munhu alright tichada kuti titarise zviri kana tikanga takatarisa kuti maitikiro akaita zvinhu notimire pekuti nekuti toda kutadzara matiri ese handifunga kuti munganyanya kuzoremedza saka ipamashinga idzo dzakanyanyisisa zvakudigwa kunenge kuchiitwa Cynthia nokuti Cynthia akandaine varume vananga agara navo handiti munhu akangotava tatiso nokuti hatichizwe kwamashinga idzi misteki kana yakaitwa inogona kunge yakaitira iri muchamani vamurambidza vatova handiti but imini maikwanisa kuti mubatane namashinga idzi muri mukati kai munomukuwasha kai handiti munomukuwasha kai mukuwasha wedu ari kupi mukuwasha wedu ari kupi azidhechi mukadzi wake azidhe mukadzi wake mukuwasha wedu ari kupi azidhe mukadzi wake handiti mukuwasha wedu atitiza matibva mese inini hatisara zvemuasezara kutosa iwewe murume nemukadzi matibva iwewe waona kuti baba mukwasha wedu ari kutitiza kuita sei mwana ndiwani ndewedu mukutaurirana handiti mukutaurirana adhiri aizonangana cherera kuti tikunangana ndokwani ndokwamachinda idzi nokuti tine mukwasha aripo mukwasha akanga atitiza munofanira kuturira kwamachinda idzi kuti mukwasha wedu ari kutitiza mukwasha wedu ndoupi neuyu onei zvokuita nemukwasha nokuti vanopinda ipapo saka izvozvo zvidare rekuti inini mbofu risina vekwani vekwamurambidza vemurambidza idare rekupi rekwamachinda idzi takaedza kufambidzana nemunun'una wedu Joseph abva kuSouth Africa tikatomudeedza kwanga kuna baba asinganzumusi tichida kuti tifambirane pamwe chete asi takatadza mambo sekuru Gideon vakange vakabata Joseph to the extent aikumbira time and time again kuti ndiye rutsirewo ndikwanise kungoviga hanzvadzi ndidzokere kuSouth Africa asi akataura ega Joseph akati Joseph mutwini waCynthia abva kuSouth Africa akatadza kuzvipatsanurawo kusunungurwa nekuti sekuru vaitotaura zvekutoti uyu musamuinvolve uyu because akakura matwins musamuinvolve tikati hamugoni kuti musamuinvolve because ndimashinga idzi saka pakange pane kuti vana mashinga idzi vakuwasha asi pakuda kuita kuti Joseph yakuno ponzi aiwa uyu musiyei asi munoona aiwa nokuti isusu hatiningera kuti tikataura ndizvo taura kutsvaga way forward hatiti tikona kwatinozwanana handiti nokuti inini handikuzive handikuzive kana nozviziva tinoda kutsvaga way forward handiti right maona kwaita kwakasanganiswa handiti tikutsvaga chisimani kuti hakuna kutsvaga kuti ndiita sei tichikomvisa nokuti naye vana ava vane 21 kana vakanga vana vavo mai vavo vasina kuona ita muti
ikoko uyu wamuri Joseph is part of you. Ipate mashinga idzi kana zvaanobhadhara kana zvatozvitobhadharwa Joseph has to put the bill kuti muri yekwani iko mashinga idzi despite the fact kuti matiza muri yekwani iko mashinga idzi and otherwise munotoenda kuseri kwani kwake okay Joseph munoenda kuseri kwa Joseph nokuti Joseph ndiange ngachopinda inini ndini baba namai same father same mother same mother anditi right whatever zvinoitika imomo kuna Cynthia zveshe hapana munosvika munosiya Joseph ati ngaripo kana mukapiwa bhiri nhasi kana muri 10 Joseph andopinda pabhiri kana mukanowana mari inobva kuna Vakuwasha Joseph andopinda pabhiri pasina kuipa anditi farai kuti andopinda pabhiri ipapo so hapana pamupasanudzo nokuti papasanudzwa hapasina mapindiro amunopaita nokuti mukatadza kupinda mina Joseph hakuna kwamunopinda kuna yes pamutemo wefestival asiti azonoona bodi kana kuti aparticipate directly pane bodi nokuti mupinda anditi pati vamutendi wechipangozi manaondaro anotinobvaotopera ndinotero ndaona ruoko pamusoro yemadzimambo pamusoro yevanasekemasinga idzi pamusoro yevadaro vesarumu inini ndangoda kuti nditauroko pakungoti dare rinzwisise pane imwe area yandaona kunze vasina kuzi okay nyaya yemukuwasha yangaitaura mukuwasha anga aripo pano nemhuri yake murume waSinzi tingati murume akapedzisira unga achigara naSinzi aripo ndiriye murume wake chaichai akashaya around 24 anditika asi munina wake okay Rio akaitisa mwana akaitisa vana vana varika alright Cynthia akatanga kuita mwana wekutanga murume iye haana kumboroora ariko murume wacho nemwana wacho ariko andiitika inini hangu murume wacho handimuzive odo inini ndiri mbeziro babako right then murume wechi2 akaita Cynthia havana kurambana kwese murume akatoshaya Cynthia ndokuona kuti agare nevamweni zvanga zvisiri kuita ndokungotanga kutsvagawo pekurodha ega achigara achichengeta mwana wani wake kuzosvikirawo panguva yaakazenge akurwara inini baba mukuru wacho ndakamutendera kunorodha pamba pangu imba yangu kwete pandiri kugara mune another neighborhood handiitika ashaya kudaro azoshaya zvese zvakaitika mavhiri Vakuwasha vawana sekuru Mashinga vakauya kureva kuti munin'ina wemusi naamai nehanzvadzi dzacho but enforcement munhu aigona kuenforca Vakuwasha ava kuti vatore direct participation yezvese zvaitika akashayikwa nekuti zvaifanira kuitwa naMashinga Edze ndowamba rwasezva Mukuwasha vaMashinga Edze havana kukwanisa kuti vange vari parufu for at least 3 days ende munoziva kuti rufu rune agency yakaita handiitika so rufu ndoparwakazosvika pakudini pakupara asi inini seMukuwasha zvikuru vavana murambiko ndakati kupararaoka kunoita rufu wana sekuru imba iyi inoda kurodha that's my source of income munofanira kubva matakura mbatya nenhumbi dzese mubva maenda nadzo kubva kwenyu imi mwana murambiko because ndimi mune muzukuru adini ashaita wana sekuru nekuda kuti havanawo futi dzimba mutaundi handiti mukuzona wakazongoguma
waita madziyedza avo vakatiregere titakure tizi kunyika kwacho tinokudini tonofarira waridhireti wemunhu ndokuenda kwawakaita kwavo nembaka vachiita kuti waite free space yemba yairodha mukuru wani wavo handimunoona saka ndo pandinoda kuti dare ringonzwisise chete ipapa ipapo tanga takaona saka tokatati isusu zvakaitwa zvese zvakaitwa kuti pavari kukodzera asi futi iyoyo manje pachivanhu chedu hatitenderi kuti kana mukanaparara anga achigara kumba kwenyu tongoti mbavha ngadzitokai panze inga kupinda tinoti process ngaiitwe kana mukati ngamuchida kuchaja vaya vari kuparadza mbasha dzedu andidika kuparadza mbasha dzedu kuti honai pana pamba ine kumanzira dzinoda dzakubhadharwa munoti bhadharwa kumanziri idzodzo mbasha dzakaita ti dzakachengetwa tinenge tida kuti tiite kuti vanhu chedu tikwanisike nekuti paanenge akagara tinopakoshesa kuti paapararira ari panofanira kuti paite zvinofanira kuti zvinotumudzwa kwakupi kunezvimwe asi izvozvo zvananzi vanofunga manzi zvotaura kuti ava vazoparadza kuti mbatya vanofanira kukumbira nzvimbo yekuparadzira chi mbatya mutemo wekukumbira nzvimbo but kungokumbira in the formality nokuti nemuwo munoendira kurerusirwa wokuti zvinhu zvese zvikwanise nemazvo right toenda pakuparara kwakaita munhu mukuwacha mukumiziva ndokufunga kuti vanogona kuita dambudziko rokuti kana mamukumiziva vasina muziva ndopana chitaura kaita kana tifane communication breakdown nogona kuti inoita kuti ava vasangane nechi vafunga kuti tisangane nebhirike tisingasangane nezvimwe zvinotisekesa ndokufanira kuti takaona kuti pakuwasha anoita mumwe anonzi mutukuru mwana watana anonzi mutukuru kuitira kuti wanemire moto handiti saka vazvaitanga kuvarerukira kuti kana ndikanobatwa nevanhu vekwanhingi vekwamurambizi ndiri wokubatawo handimuzoona akafanana newe ndiri wokubatawo nekuti uri mukuwasha kunyava ndo vanaenda kuno mukuwasha iwo mukuwasha iweyo chiri udhamu wako kuti pambise chi pambise basa iri handiti zareruka pakufambisana ava vachashaya pokupikira vachatika mhosva chete vanoziva kuti imhosva dzedu asi teimwe patine mhosva navo kuti kukongo so that the process yakuda ndo pandanga ndoda kuti tingomuopaoni kuti pakashayikwa enforcement inobva kunana tezara kuti wakuwasha itai zvakati wakuwasha itai zvakati ona itabatwa nenyaya iyi but imimi you are involved inini ndiri hwaniro wakuwasha handeitika kana takazvitarisa pano handeitika asi direct mukuwasha biyangu aripo anga akatomirira vanatezara but vanatezara havana ku hatidai so ndadii ndoda progress handiti ndabvene ndiri kuna pamasindaizvo handiti pane patafamba nditi tafamba pambasha tapakura handiti tapakura ipapo kwanise kuti mbasha zvinoparadzirwa papi pakapararira munhu handiti nokuti mbasha hatiparana nosamwe temounoti mbasha hatiparadzirwe hatinotapurwa dzinoparadzirwa samwe isina kupararira munhu zvinotumudzwa ikoko nemutemo kana tangu kutumudza chinonoparadza kupararira munhu ndo kwatimunoviga chi munhu ende ndo kwapinda munhu mumba ndezvinopinzwa munhu ngorara mumba mhuzi dzake dzinonge dzichiitwa pamusuwo ipapo panenge pabudiswa munhu right mbatya dzinofanira kuti dzigadzirwe dzendezi takuenda papiri
tikuwirirana panapa kuti bhiri hatitokutarisana nevanhu pamachinga idzi chete bhiri nesangano naro handiti tine vanhu pamachinga idzi tine vanhu vanezvikore tinesuwo vanotibatsirawo nini tinonotorawo kuti vatibatsire papi nekuti hatitoda kuti tiremedze sometimes tokona kuremedza pamwe ndokona kuti vakange tokona kuremedza kana kuti mukwata nyina kana kuti kuremedza ana sekuru asi paine vanhu vanofanira kuvawo vasangane nenhau handiti vasangane nenhau nokuti mangwana hatisi kureva kuti tikaviga siti yataviga nezvinhu zvese nevana vatinava tinonidza vanhu vepamachinga idzi tinonidza vanhu vepamurambidza tinge tiri pamwe chete hadzisi zvakaipa chete zvakaitwa nasocia zvinogona kuitwa nevava vamwe vanogona kutoedza white wedding inozotikoka vamwe vagotozotipedza nendege handiti gozotadza kuzonyarata mundege tabenge tinesana tabvishedzwa kana tiketi nendege takwenda kuti kudubai tinondodza vamwe kuona but hatitasei nezviro nezvizvi nokuti takasiyiwa namasinja tine vanhu varipo vari kurarama saka ndo patipa kuti tibatana tikwanise kugadzirisa papi ipapo but in short manje ndakuda kuti inyatsonzwa kuti bhiri handiti dora kodinga rakamira Nele masenga risoro ba. Kita bili reku pal. Mereka senang report. Mari jangan report. Mari ada kita candi panam. Dapat tamari no pana 1,000 candi. 1,000 candi. 1,000. Itu kalau kita ini kita 1,000 candi. 1,000. Saka tinongozokera pamwe chete pakuti bhire tinogona kuzvitsvaga kutarwana andikamkwati weda akupotekana amutumira utoona kuti mukwata haasina haatopasika pesaka asi pari kudiwa something andizika then vangoveve ukama ngatitindeiwo tibatire kuti nyaya itate but tinogona kuifambisa nyaya ichidza kuti tinenge mukwata weda anogona kubainei kana kuti taisa chikwereti kunei tinomukwata weda nokuti kana chitaita isisu pakuroorwa chakuchaiko mari yatotwaranidza sara sometimes it's equal to nothing. It's equal to nothing. Okay. Inini ndangambitsiki faida kukumbirwa serious cooperation kubva kumhuri kwamachinga idzi nemhaka yei ndiri kudaro ndiri kuti mukuwasha directiva wamachinga idzi haana munhu anogona kumuenforsa kunze kwawamachinga idzi right ndo chekutanga asi tiri kuti nekuda kwekuti sekutaura kwamaita kuti pamwe anogona kufundikanawo
semunhu wekuti mukwacho wacho ari kutora responsibility zvake kwatomukoma wake akadini akashaya iyo ano mhuri yake asi tiri kuti ari kutora family responsibility zvakanaka ari kuteedza chiwako vana masingaidze pamwe chete nanamurambisi vanogona kubatsiranawo kuita bhiro handiitika asi tisingadi kukanganwa zvakare kuti paurwere hwaita mainisii kusvika azofara mhuri yekwana sekuru murambisi ndo yandaitinge kusvika tingangoti 90% mwana akapinza mari nesu warume wake taisirisa mari saka mari kuti yakatopera pakuratidza mainisii yaitosvika omosesao handiitika iwo yeparufu uyu maizwa kuti overcrowded bhiri rekupala 800 tati kuti zvese izvi ekoekufunzirwa namasingaidze they were taking responsibility varipo parufu mataraya ndo anogarwa karuru musi wafa munhu usiku hwacho kuti hakutorara kuchigarwa mataraya anenge ari atizeibata pfuura kuti tibatsirane tibatsirane mukwacho tazvitsanga zveshe zvinogona kutsvaga gonopindimira zvimwe zvinodzakatileyo ndambotaura zviye kuti yes handi chete zvatikutaura zvakaipa handi chete bhiri yatikutaura raunzwa naCynthia chete nekuti arwara handiti sometimes isusu dhati ndodini isusu kwamatingaite togona kufunga kuti pamwe before asati arwara pane bhiri pane zvaaimboudzwa kuti ikoko saka tikazvitsvaga plus and minus mezi dzacho dzinogona kuti kutiremera but tiri kuti isusu kana taura kuti titsvaga ngatitsvaga chete patinokwanisa kuti kana vasekuru vaCynthia vakaparticipata tinoti mwana ekumbezi unofunga kwese kwese zati munoita kuti avangagona kuroora but pamusamutazi unogona kuroora uriwo mubereki asi mwana anogona kuchengeta asekuru vacho kupfuurani baba iwe waroora hatimukona masaidi asinofamba navo saka tinoda kuti tsvage chaipo panikwanisa kuti vabatsirike nokuti kada kukudza bhiri kada kuritsvaga kuti kana kutengerwa neinifomu kana kuenda kuchikoro kana kuenda kuti takudzokera kunoti tinetsa kuti tiita sei tive nelaini rako nokuti ukaona panenge taakusvika pakadai takuda kutsvaga panoita kuti tiita sei titsvaga solution ukaona tachaitirwa nemunhu kuda kuti tatorasiwa zvishoma pane zvataida kumubvunza Cynthia hatikwanisa kumubvunza izvi kana zvaida kubvunzwa nawo hakwanisa kumubvunza kana zvavaida kumubvunza mukwanisa kumubvunza sometimes pamwe maitozoziona kuti pane zvimwe zvinhu panichikanzwa yaitwa nani naCynthia yacho yazokonzera kuti tichike pakadai handiti saka tinenge takunangurana nyoka mheni tichiti zvakakonzerwa neni achiti zvakakonzerwa neni hatina kwatinosvika isi tauda kusvika patinotisvika andaura kutsvaga vhiu kuda kutsvaga mavhiu anokwanisa kuti abhadharise ende mavhiu ekuti tisu mukwasha avo pane kodzero vasasa nechi mukwasha muri ndeyavo handite right off their decision kuti vadakwenda kudiene veganzi varambidza kodzero yavo pane chino musati maenda ikoko ndakakwata neni ndeyekuti inini neadvise andikupokupayo ndekuti mufanira kuita gokuredi nemakwasha venyu kwasha venyu mataura amai vachikagenya achitaura takazochiita bhiri akati zauti vanomupadza wako pakazoziwa takazodai tikazotenga bhokisi takazodai tikazouraya mombe tikazodai zvezvakamira zvakadai makunezecheda nechi nemukwasha paaremerwawo chiti isusu zvinhu zvakatiteera kuti kumashure wakapozvizvaraiva takuti tikamure pane vanhu kaita se vakafana kuita vanenge vaine zvikwereti vatakakuberesa mari takuita kuti zvinhu zvetese zvifambe asi process yekugwera kwemachi ngaitwe ichigwa papozisheni zvakapararira munhu yaparara vanhu vokwamachingaidzenyu are responsible kutora chinhu zvizomuzipa kuti ndechani zvinogovaya kupi kumuri yenyu nokuti ndine responsibility nezvinhu mbatseni
like ndakuite zvinopera takubatsira mwangu yapera pane pamusamudziso here wakanzwisisa saka ndakuda kuziva kuti inini kuti ndichiwana mari kuti ndontora chinhu vana venga vachiwo transport rori akaenda ipapo ndapatopfuura aiwa pandaida kunyatsobvunza chatipapo ndepekuti zvinhu izvi zviri kukwanisika here kuti toti vanotorwa tomboti rori vati pamangwana handiti satadhe vanokwanisa here kunge varipo hembe dzichira sei dzichiparata kuchindura kwavo vachiunyekuchindura kwavo ndovatabvunza kuti zvamuda kuti zviitwe nereo kana izvavo zvatizozoenda kuti zviitwe handingoti vakaita zvekubvunzwa kuti vanokwanisa ndoga ndovatapandepo vatadei saka tava pamasimba muno ekuti ndo vana baba vachi ndovanokutirira zvinhu zvavo ivo vatangire kubva ipapo vachienda kumbero zvinhu zvavo toringe zvavo right kungove negoti handizivi kana kuti rinokomunicatwa sei kuti tikwanise kazvikamu zvatinati zvinodiwa zvifambira nepamwechete zvatinoda ichizoda kuti inini isu tiri rege nango mukati mezuro aiwa openda haina kumbochinja mambo kubva pekutanga ndoairamba yakamira kuzva kumhuri hatichiudzaini kuti mudadati hatingataudza nezviraapa takuda availability yavo nekuti vari kunotora rori tisi tikuprovide asi vari kunobata nhumbi ndivo kubva kwavari nezuro ndaikumbira kuti kana zvakakodzera maigona kutipawo ngoti pandiri kuona panogona kuita problem kambe panyaya yebhiri handiti kuti richadhibhaidwa sei mukatipawo percentage kana mukati 50 kana kuti 40 ndakukurukura nezvesekendi ndinoda kubatsira ngati isusu mazuva tichitaura paipai mbacha tofana kuzoparadzwa handiti iwewe mukwashi unge uripo handitika vamwe vako vaya ava mai vendo varipo pakuparadzwa mbatya panenge pachiparadzwa mbatya manje kuparadzwa mbatya ndo pachabvunzwa kuti pana akakoeredza here pana akakoeredzwa here handitika ndokuparadzwa kwembatya nokuparadzwa kwenyaya handitika ndopochibva ipapo manje ava vari kuzviziva tataura panapa tokumamazviziva kuti bhiri mukwasha achanga aripo dzimwe dzese dzokuti mukwasha anodzwa panodzwa pangapapo pangadai zvizvezvezvo nezvikwamatinda izvi asi kuti tori mukwasha ndo bhatarani totaurira nomukwasha wedu kana taona kuti mukwasha wedu haana zvakakwana wozokuti tingakwanisa kuika kunada sezara togona kuona kuti nyama dzinenge dzitazeipapa hakusi kokura kuti kuramurana chikafu aiwa tikakuramurana ta process handiti but process iyo yesu vedara hatisingakudze kuti iwo bhadhara $20 iwo bhadhara $30 iwo bhadhara ngani inenge yaimwe nyaya yaiyoyo yauya iyoyo but process yatikutaura nezvayo inei
iprocess inofanira kuti idzokorero iitwe ava vanofanira kutora maresponsibilities avo sana Mashindaidze sana Cynthia vabva kuna Cynthia vanofanira kuziva kuti angaina Cynthia wacho ari papiwo kuti akwanise kuti tibatsirane papi tibatsirane apa Bhiri Marisa pachena. Ndochirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe munotiwo kudini nayo nhau iyoyi. Andrew Neshamba signing off. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh